Mama. Sparrow. Information yandiri kuda kukuudza iyi handidi kungoitaura taura eh, imwe one wenyu asipo because I trust you. Iwe fanika saiwe Morika, I trust you very much. Eh, nemwana wangu iwe iwe wakatosiyana Chale kai raifa Ya, takasiyana. Chale ndinomuda zvangu asi ah, Haanyazoteereri. ateereri. Saka zvimwe zvinhu zvangu ndiye ndisingadi kuti zvidini zvizikanwe. Eh. Ende nyaya ndiri kuudzai handidi kuti ife yakadini yakabuda. Iwe Moli unoziva kuti ndine mashops Mashoko api futi makuti? pajoina city handiti unoziva kuti pane shop ripo rinotengesa mafoni chichii Iro riri pajoina iri. Iro riya riri pakona. Pakona apo. Eh. Rinotengesa mafoni, rinotengesa chichi. Iro zvinhu zvangu kazvese zvi. Oh, Eh. kutanga rini? Aiwa, ishopu yangu yemakore. Oh, Eh. Ishopu yangu ndinoto mutori nemabhoyi angu imomuya mabhoyi angu ese aya. Ndinongoenda ndichinohodha zvinhu ndichingovasiyira stock ndichingouya ndichitora nhingirikini pandotora mari ndongoita stock take yangu ndotonhingirikinira. Saka vese komana ndasingadi kuti ndivaudze vachinzwa. Ana Chale vanozondinetsa. Iwo Sparrow unoziva kuti kupaya pandaimbochikaira ndichimhanya ndichikwidza ndichidzika paya ndaitofambira kupiwa purazi. Oh, saka purazi iroro ndakapiwa purazi rine soya minzi. Okay. Soya. Eh. Ah, takarima soya. Ndakarima soya minzi zvisingaite. Sanditaurira. Kupurazi iroro rekumachenge Eh. kune soya minzi. Ziriko. Asi saka mune zvinhu zvenyu zvemama. Kwete ndichani. Saka mune mishonge musina kana chiro musingambotiudze sei. Ini ndagara ndochengeta masecrets enyu makandindiudza nguva yese. Izvozvi ka ndozvandakatoti ah ndaitombokuridha zvangu kuona kuti mune hana here. Aiwa hana ndinayo munondiziva. Izvozvi zvandi munoona kuti tikapfuura panhingirikina apa pabonongwe paya handiti makaona chikoro chakavakwa chiripo ichi. Ka private school kamesuwo kari paya Ipo paya ndechangu kachikoro chi. Mama. Eh, chikoro changu. Vanhu mama kose munombobvira mambondidzidzisa kukana chii Ah, iwe unoziva kuti hama dzikangoziva kuti une zvinhu chete unopa wakamira. Asi taure zvinhu Eh, zveshuwa. Saka Shuwa ndine iwe. ndichitongoti imimi mudini mungozviziva kuti mama vedu vane zvese. Inini I've got everything. Ndine tunhu twangu ini. Ndiri mwana wembinga. Ah, ko. Mwana wembinga. Saka ini ndoda kuti mupote muchizviziva kuti kana imwe musi ndinogona kumuka ndakafa moziva kuti chikoro chiri pabonongwe it's mine. Purazi riri kunhingirini iro nderangu. Apo shopu iyo ndeyangu. Izvozvi izvi ndoda kutoti vese pane zvandiri kutofunga pamweya kutoti nditore futi chechi yeRoma iite yangu. Kwamakuenda. Atora futi chechi mama. Kwamakuenda. Kwamakuenda. Eh. Hadziko. Hadziko nemwana. Uya kuno kuti ikwe wati taurisa tinzwa wati. Vachirimba munonyepa hakuna. Hakuna kazvamutaura. Eh, vana vazviona. Vana vazviona. Wati unonyepa. Anyepa. Eh. Mwana azviona. Saka mota handina chinhu. Ashuwa mama, imi because zvinhu zvamukutaura zvakawandisa. Zvamukutaura zvakawandisa. Kundokuturava. Ah, musatyidzire vana, musatyidzire vana. Musatyidzire vana. Oh, Ah, zvinhu vakuru. Aiwa mwana muna mwana muprofita mukuru munoziva mama. Musadzidzise vana Makunotinyepera azvinzwa. Mwana hangotauri from nowhere. Aiwa mwana hangotauri kwanza mwana chaichitaura muri papa. Mwana anenge aona chinhu zvemashuwa. Vana vanoprofita muzvizivi. Ndinoturova. Ada zvaonekwa nevana tiregei zvedu. Hakuna chinhu. Hakuna. Mai vangu ava. Ada. Ai ai ai.